the judgment has been made final. Today, the courts of Zimbabwe decided that me, Sonja Louise Matkanda, I have never been married. Finally, haikoti yape judgment pamusoro paSonja kuti anga asina kuroorwa naSir Wicknell Chivhayo zviri pamutemo zvichiteera kunetsana kwaakuita pamusoro pedivorce. Ndichikutambira pano paHot News TV pamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzira kuti usubscribe woturn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu achatanga maona. Ngadzoke munhau dzedu zvise. Good afternoon, everybody. So I'm actually on the veranda next to the same chair I was sat on 2 years ago when I told everyone in Zimbabwe that I was separating and going my separate ways with Winknell. I think it was May 2024. And now we're June 2026. And the judgment has been made final. Today, the courts of Zimbabwe decided that me, Sonja Louise Matkanda, I have never been married. I have never been married, which is okay, right? So I said to myself, as like a divorce bonfire, or a relationship bonfire, I'm going to do a mini series where I'm going to talk through a couple of things, right? This is going to be my closure for this chapter of my life, which today, obviously I was wasting my time. Second news update muri Zimbabwe inode kusiririsa neTriangle bus rade kuroverana netrain. Zvichakadaro vamwe 9 vafira pasport, vamwe 29 vakwara zvakaipisisa, vamhanyiswa kuchipatara chiri pedyo. Ngatimunyora kuti get well soon comment section.